yakanzi wazoina sekuru wavo tondona ichizasi wazoina sekuru wavo togara pasi isusu chana chizaza neavo varume vana sekuru waka saka isusu takangomirira vana sekuru wavo kuti vauye so takamirira vana sekuru wavo dari vakanga vakati chimirai mumboshanda mini zvino ivo vakusimudzira kurema minda yayo isi takangomira toti vana sekuru vakauya togara pasi totaura takuona ivo vakutoita takatomunyarara ivo vakutoita continuous kutoshanda takangomira toti tinomirira vana sekuru vacho nyaya yesigara pasi pemuta ndiye wazukuke ende tidzoke kumasvingo aisi here ayo ndoti kumasvingo makatara makati ana sekuru ngavauye muchiona kuti mutaura nana chisazi muchiona zvakadaro manje ana sekuru takataura ndialex wana sekuru uri kumasvingo saka sei asikuya moye munhu aibuda pambachitoitadza kubata saka pavakazokomuniketa wakazombokomuniketawo navo saka meno mazuva wakachinjana wachitaurirana pakutaura pavo kuti vana sekuru uyai kuno handizivi iyo kuti hanzi wakandituka wana seizazi vasekuru ari kuzomupera iti kuti mishanda ichishanda iri sairi zvava kuti mushande kuita chii kana nyaya yacho musati maita zvamakafanira kuzoita hapana nemunoshanda because ada kushanda kana ndimi handii saka ndimi unofanira kumuitira make sure kuti sekuru auye nyaya ipeyo takatoita effort yekuti vauye sekuru isai foni yasekuru ipai foni yasekuru apo sekuru atomufonera uye sekuru nyaya ipeyo because zvamunoita hazviti because zvamakuita manje katakati mira yekushanda imwena yakondepta of course ndo unoema kutofamba nenyaya isai namba yasekuru vacho ndinitokutaura yema manje nyekerera ana sekuru ndimike ruta nachizazi vafonera ana sekuru mati ndinotondera patakabva pano muchitonga nyaya yamakatogona uye ngeri kunyanya unese panhau yemiri pane baba ari pamwe naatezvani awangori wana state mari saka nhau yemunda uri kunesa istendi yanaatezvani ndakaigara maina baba saka patakabva pano imimi makati inini nababa mukuru avo imi hamuna problem magarapo kare asi pastendi baba mimi wenyu ngaachirege kugarapo kana kushandapo nekuti hapasiri pavo asi mimi hatitadzisii kuti mugare pastendi pedu tagara avo vakazondisira meseji zvanzi murudiwa kujudgment nditi pandati handiko ndiri kumusanga murume wangu wakauya pana ndikunga pane mazuva auya sabhuku gundivere akazouyawo akaonana neni imi mukasvika pakuti isisi hatisinokudaizaiye mutore judgment imimi ndimunouya mega kuzotora judgment according nenyaya dzenyu takatiendea mutaurira nasekuru zvamuchaurirana nasekuru ndiyo judgment saka munhu yakuti kupe judgment yechi sekuru watakatiendai mungu akugurirei nekukurongerai asati auya zvandozama kuti changamedozama pakuti murume wangu kuzoya kwakaita kuno inini yadhi yangu ini ndingori yangu ini iyo iri kunetsa yaigara natezvara yakangozvimirira haina kubvira yamboshanda inini pakabva murume wangu kuno muchiti aiwa imimi panzvimbo venyu hatina kurambidzai kushanda but musashande nzvimbo yatakataura kuti hamufaniri kuibata yanga iri ana sekuru saka nzvimbo iyoyo wari kuishanda here haina kushanda mirai kushanda ndo yakatoshanda noti yadhiri yakangotenderera kudai iwo wakatogara muyadhimeri wakaya wachitogara muyadhimeri saka sisi pakuzotoonesana tichitaura hedu patakamboenda kuashesa mama takati sinei pane kuti tiwati kana kumakotsi wataka kwamakotsi wamve padzimba dzavo tisida kutoti wambokutsi mabhidhingi tine chinangwa chekuti tingodimburirana tikatokowadimburirawo tokuti washanda asi manje nesituation yavakutiratidza manje isinogona kuwamhoresa but havakutidayiri saka takuona mwe muono manje kuti maitiro avakuita nechitarisiro rakatiinayo isusu hatichaenderani
Sorry, ma'am. aiwa izvaikuita isi iyi nyaya ikaidi hatisina kutanga nyaya itakatoinzwa masubmissions ese hamusi kuita zvakataura tikati endai wana sekuru wacho uye wacho ava komana sisi vanga vagara panzvimbo ipo long time wagurirawo wana ava kwavo kwavachata sei kwavachagara imwe yoenda kupi but kana wana sekuru wasiri kuedi minzvimbo zvatakataura kuti zviitwa zvisi kuitwa hatinoitwa katotanga nyaya ipanyowani hatitotanga nyaya ipanyowani saka regaineze sekuru auya ndekutobvunza hangu inini munda wangu uri pamba chaipo pambeni pamba pandinogara kwana mhai kwaigara mhai nzvimbo yachesi yakangodara ratosango hatina kutombobata kubva pamakataura pangu pachapa handina kukwanisa kutomboparima apa nekuti pandakambozama kuti baba wauya kunongo achitaura namambo naclerk of court vakati aiwa imimi shandai panzvimbo penyu asi nzvimbo iyi musashanda baba wakabva wauya kuti tigone kupazawo tikwanise kurimawo chibage chekupa mbuya mbuya wakabva wasvika bva wapopota wabva wapopota noti clerk wakanga wati kana wakupopoterai mozondifonera kuti tizvo zvakamira sei baba wachibva kuti sinzi wanga wanzi kuno kunozipota nyaya saka ndichamudzika kwahobera endai mosvika muno zvatakataura kuti zviitwe ndo zviitwa because issue itori makuratidza kuti pane hakuti nenyaya yatime umwe akutenga advantage yekuti pamwe zvawakanga zvatakataura but mareko ziteti nazvo saka munhu achauya asida kufonera ndifonere sekuru yavo yapedzinyaya endai tokufonera takuita nasekuru ndiye ane nyaya yasesekuru zvapera